ndakudza chivhunje ndezvokuti muZimbabwe munorapwa. Zvekurapwa zvifange vanhu imimi maimba masongo aya. Munorapwa. Handidi kunyeperai muchitopora. Muripanzwa chivhunje. Muchatopora. Imi vanhu maimba masongo aya muchiti nyika inovakwa nechi. Nevayo. Uvenhe hwacho muchahuona paparire nyatwa. Ende mucharapwa chivhunje. Mishonga yese yenyu inenge yakagadzirwa chivhunje. Murikuzvinzwa wava nje. Mucharapwa sitiri papare nyatwamo. Hapana mushonga usimo muZimbabwe. Yese irimo. Handiti makati nyika inovakwa nevenhe vayo. Ipapa ndo pamuchaona muchipora ipapa. Marapwa papare nyatwa. Kana pakugumo. Because mushonga yese munenge muchipiwa. Hakuna mushonga wekensa usipo. Wenyu uripo imi makaimba vana nyika inovakwa nevenhe vayo. Getwe usuni kuna Chief Wenje Seka urema wafa. Streets social media takaziviswa kunzi Chief Wenje vakabatwa chirwere checancer. Chikoti Getwe usuni kuna Chief Wenje. Welcome pano pa Tirari 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel subscribe mahara. Dini wacho nichange ndichimhanya nema updates zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Andiregeri kukuzivisai nyaya dzangu uda streets social media nenge ndakadzirindira ndobva ndauya ndichikuzivisai. Nyanda inozvemuzora nasi nyaya yevideo ralazi. Videos alazi ndakuisira first clip apo paanga achitaura achiti kuna Chief Wenje munorapwa kuparire nyatwa hospital. Tikuziva hanzi munyika yedu yeZimbabwe muno mushonga wese wekuti unorapwa chirwere chichipora. Saka vanga vachiti muchanorapwa ende muchapora, mucharapwa nevenhe vayo nyika yeZimbabwe. Ndio mutauro wanga uchita lazi. Kune vasingazive lazi rimwe video rake rechi2 ndichakuisirai futi achitaura kuti azotukwa iye after ataura kuti mucharapwa munyika yedu yeZimbabwe. Zvakanzi uri kuseka munhu, seka urema wafa. Azobuda achiti ndanga ndisingasekei abva ataura mashoko aazotaurawo ipapo. Saka ndichakuisira video da kuti ujaje video rekutanga rawatanga kuona clip randakuisira achitaura kuti mucharapwa ende muchapora parire nyatwa kune mushonga wese kuti atuka here kana kuti ashoropodza. Next clip yakuti utaure futi pfungwa dzaunofunga kuti atukwa here Chief Wenje kana kuti ashoropodzwa. Tinokumbura kuti zvatonofunga comment section pamusoro penyaya iyi Chief Wenje vari kunzi vane cancer. So aya mashoko anga achiziviswa kuna Chief Wenje ekuva comforta. Mashoko ekucomforta here wakazvitarisa ndo pandiri kuda kuti mujajewo sevana veZimbabwe. Pamwe macomment section ndo pavanga vachiti ndavaendeswe kuSingapore vanorapwa, vamwe vachiti kuChina vanopora ndavaende kunorapwa, vamwe vachiti iye lazabva buda achiti muZimbabwe futi munorapwa kuparire nyatwa kune mushonga wese, hakuna mushonga wamunoshaya semi vaChief Wenje hamushayi mushonga kuzvipatara. Unenge wakatogadzirirwa wakamirira imimi kuti murapwe. So zvanda kuita munguva inoida kuisira clip ralazi achitaura mashoko ekupesera streets social media. Usajye manonoko kusubscribe, even likes enyu akatikoshera zvikuru. Ndati like this video ndinoziva munozvita. Ndatipinde mu 100,000 subscribers before the year ends. Pasara mashoma kuti tipinde mu 100,000 ndoziva munozvita. Munoda Tirari 263 sefamily. Much love. Ndapindwa hangu nyaya yaita se ngechitaurike kwa Chief Wenje. Pana vanhu vaya vakatoita kutukira lazi uita sei uri kuwanza imi. Doregedzere kuti munhu geto soon. Kutoreketa kuti hanzi watozviitire zvekuti geto soon. Ukuita ngoro utodziseka chichaiwa pana kamunaseko. Kwati munhu geto soon kuseka. Kana kuti hanzi muzvipatara mune mushonga. That's why vafana urapwa kwariri hospital. Kune mushonga. Those are our own hospitals. And anotrita vanhu zvakanaka. Parire nyatwa anotritwa vanhu. Kana ichi munhu ngaine anorapwa kupi ikoko. Saka yamhosva kuti hanzi Wenje ngaanorapwa parire nyatwa. Yamhosva. Ndezvenyu manana demeti. Bozi ndapita anorapwa kuparire nyatwa. Hakusi kuseka munhu. Munhu nganonorapwa kuparire nyatwa. Those are facilities zedu yayo. Zvinhu zvedu maproperties zedu ekuZimbabwe, mahospitals zedu yayo. Anorapa vanhu. Kube mari nyaya kuti kana anorapwa kupi iko mwana kuti akutukira seka urema wafa kuseka munhu here. Hakusi kuseka munhu ka. Tese netitone zvirwere zvatinazvo zvatisingatombotaure kuvanhu. Handiti zvimwe zvatinge titori nazvo ka zvokuti hatutaure kuvanhu. Handiti ka. But asi zvakatongodaro ka tiki tichitongorarama tienda tinorapwa. Zvafanira kulazi akanzi anorapwa atukwe.
hakuna kutukwa. Madhokota anokuti kana une chirwere chakadai uya urapwe. Saka tinotokurudzira hama dzese dzinenge dzine ukakutobuda pachena une zvaunenge nacho enda unorapwa chete. Ndo zvinotowanza kutoitika kakawanda kachika totokukudza kuti inoita se enda unorapwa. Morning. Ani mukupanzwano ndo zvinoitika kana munhu une chirwere chaunenge nacho indototi enda unorapwa. Baba kuri kutonhora kuno amana mota dzisi dzakaita sinourayi amanaka pakaipa umana pakaipa mabhini kuita sinokudai sera umana pandakatsika pacho sinoiga igera umana akusiku kuti hanzi unongochiwanzira munhu kana kuti vanhu vakati nyika iri kugadzirwa ende nyika marodzi ari kuvakwa muZimbabwe zvinhu zviri kuvakwa mishonga iri kuiswa muzvipatara umu ndopandati kanganisa norapwa kaka kuzvipatara izvozvo zviri kuiswa mushonga. Pana vanhu vari kuita basa kuti basa rifambe muZimbabwe saka ngavaenda vanorapwa kupi ikoko parinyatwa wonzi wawanza ndikati hanzi hakuna mushonga wonzi wawanza watuka nyika ukati kune mushonga wawanza. Saka moda titaure zvakaita sei chaiko chaiko tinotaura kana ndiko kukanzi nyika rugadzirwa nerugadziro ringotaurwa zvekutaurwa mumastreets imo nganorapwa parinyatwa enda ndimborambe ndakazvinyarara ari kuenda unorapwa kana kuGwarero hospital anenge arwadziwa ndezvakwe zvine zvandiri kutaura izvo ko zvakaipei kuti hanzi madhokota zeda kurapa vanhu hanzi wataurirei kudaro ukutomuwanzira imika imi saka sa vanhu vanenge vachimba zvokunyepa kamala tichitaura chidaro vanhu havasi kurapwa kana vasi kurapwa tiudzei tobva tangozvitaura ndakangonzwa vanzi vanhu vari kurapwa mazuva anini namuri kunzwa indina hama yangu yakatomboitawo same problem iyoyo ikatorapwawo takatoona munhu achienda achirapwa iko zviriko zvinotoitika izvozvo hatikotoda kuzoti hanzi wazowanza ndezvenyu izvo kuwanza iko hanzi seikaurema wafa imi kufande kwaMwari shamari hatimboda kunyeperana kana ndikatonzi ndatofoma ngwana nguva yangu inenge yakwana zviriko hapana anoziva musi wekufa kana namusi wekuti acharwarawo vese vanhu vese tichitongorwara tichifamba imomo tichirwara tichifamba tirimo imomo tichirwara tichifamba but hazvinzi vanhu mamaregedza kutaura vachinzi hanzi seikaure mafa hapana seka munhu kana munhu akatonzi watofoma ngwana watofoma zviriko life go wakutogara kudenga naJesu mumwe unokwanisa kubva tongoenda kwaSatani tese hapana munhu asingaferi munhu wese achafa saka hatifanira kurambidza kutaura notanzi unozofa aiwa totaura mani kufa kumunhu anongofa kana kwanzi wafa mangwana watofa vanosarawo sara vachirarama zviriko zviya kanzi munhu ndafa ndatofawo kana inini zviriko unoda kubva tada kudzidzira rufu ise promotion ka nenge watopromotwa kune isusu makristen tatopromotwa ndo zvinotaura bhaibheri totoselebhera taenda kudenga unosangana naJesu imani kwanaya